You don't know. But how come you can say things boldly like that? How come you are explaining to me things like in the end you may say you don't know? But the reality, if it's about heaven and Gehenna, those things are real. And those things are there. I'm very rural. This is a very strong raw background. But I feel kuti munhu kana akanzafa, right? Munhu ofa ochengetwa vigwa zvakanaka. Next week zakutanga kumuona chipaka kutanganzira kutotoka. Which means that kune zvinhu zviri kumusoro. I actually assume and presume kuti munhu wisaka akashaya nzvimbo yake kumusoro. It means it's actually burning and the burning is extending the far that you have to wear to the that is what I feel. That's what I think. So America, Mary, the mother of Jesus. Nana Jesus, Abraham, Nana Sarah, we are going. I want to go to heaven. See, no, thank you. But essentially, Bible, it's a very complicated thing, very controversial. Because Bible is not going to last. Because I think it comes in the interpretation. Isn't that book a novel or something? I don't know. Because I don't know stories. In Bible, I can't know is true. Like at times, you can not a novel. Word of God. But I can actually see the person who actually wrote the Bible. Amen. As the many writers. The writer of the Bible, really. Amen. Who compelled somewhere. Never did that. What? He's a sexist because without someone write a Bible, can I say vakadzi veBhayibheri ndovanga vari vana shiti. Mukadzi ndiye akatanga kutadza panyika. Mukadzi haana kutanga kutadza panyika. The first person to sin on earth was a woman. Mukadzi haana kutanga kutadza panyika. Adam was very stupid. Why? Why was but Adam he was stupid? loyal to God. Adam he was stupid and loyal to God. Creation. And obeying God's commandments. Wait, Adam was the first creation. Ari akatanga kusikwa ndiye anga ine Adam ndiye anga ari very connected in a relationship na Mwari. Anyatoziyana na Mwari. Akaudzwa personally mugarden kuti you are not to eat this fruit. Exactly. But because of a woman who was formed because anga ine breast ne because you were tempted. Mira mukazana. Siyamuna apedzi. Amakajisirwei. Who was the first mukadzi kana akatadza why Mwari vasina kuuya vakati Eva Mwari vakauya vakadedza Adam Mwari vakauya vakadedza Adam because ndiye wanga akataurwa naye saka Adam ndiye akatadza Adam is very ignorant and stupid ndo patinomupendaneza ipapo zvakangofanana na Samson uyauya Samson ndo benzi riya anonyatsoudza kunziwo listen guys, zvimwe munoda kuti henyu vakadzi vakadidika kana hama dzako unodzivenga paposition yaakaenda pane imwe position. Samson akapiwa chinhu chete taura 1-1 Mwari wakamusika iye Adam anyazoziva kuti this person is great and I fear him. Anoziva kunziwo kuti ndamuchero asi vanomupa mubatsiri Eva nditi onyengerwa naEva kudya muchero adya muchero apedza kuda kuchijustifya kuti ndiEva. What is that? Inini if I was God at that moment I was going to kill Adam. Akatishaya munhu akamupusha kuti adye kusina kucreatwa Eve deko vakreatwa umwe Edward kana Samson kana John aigona ngoti John aigona ngoti but Adam aidya airegerei alright fine. What about Sam? Alright, tabva kuna Adam muri kuti vakadzi tida kubata zvekuti mukadzi Delilah was she wrong? Delilah was a very perfect woman.
Samson ndiye angari stupid. Secret. Wona. Iwawo akaudzwa. Samson akaudzwa. Samson akaudzwa from the beginning because iwawo simba rako riri muvhudzi. Anditika number 1. Audzwa kudaro. Akatanga achinyepera Delilah anditi. Achinyepera kuti nini ukasunga vhudzi rangu ka simba rinopera. Ende zveshuwa Delilah akasunga Samson vhudzi. Akamudedzera vanhu vakauya. Saka Samson aifana kutongofunga kuti this woman is a devil and down to destroy. Why akazosvika pakumuudza ndo chindikera musoro. Watona ikoko kaiko. Ipapo pane nyaya iyoyo inini handifunga kuti Samson was wrong. Because kana tichitaura wambo kana uchiziva inonzi asi wrong. Delilah anga hasipo achitomboudzwa Samson kunzi vhudzi rako riri musoro. Hamene pamwe anga achitori kumusha kwavo achitori kusuka achitamba ndondo achidii. Iye akaudzwa zvinhu zvinobata upenyu hwake akatenda ndoudza Delilah. Ende Delilah munhu wacho nowaaiudza munhu wakaroora vanhu vanga vari very parallel vanga vasingafanirwi kutomboroorana ndiye munhu waiudza that very secret. Ndosaka nditi vaibheri panyaya dzevakadzi idzi futi. Adamu anga asipo. Eve yanga nenyoka. Nyoka ndo yakaita sei? Adamu vanakirwa nechi? Nesini. Vazo teste zochi. Adamu. Kuona zvakaita. akasoka Mwari vasvika zvikanzi Adamu ko uri kuki zvikanzi akutiza Mwari akutotanga kutopfeka hembe akutoziva kuti handa kupfeka. You get what I'm saying? Asi angaudzwa nemukadzi. Dai angarega angasingambotadza. Ndosaka vakanzi vatadzi vakadzi. Varume varurame. Zvakataurwa nani izvozvo? Mubhaibheri kunzi vakadzi vatadzi varume munonzi varurame. Tichakupedzai nekururama kwenyu. Ndinokupedza sei? Hatipedze takazvarwa naMwari. Takatorariswa yakarariswa but patozobviswa mbabvu yake kuti muerere. Right now we're doing mbabvu 7 and you have 7. Let's not talk about kubvisa mbabvu kuti yakabviswa pacreation. Biblically it was mentioned in that way. Biblically it was mentioned in that way. And chizvanzo vakadzi zvavakaitisa. Do you know kuti maangels panga ari kudenga akatanga kudongorera tawis vaketa mabhebi. No. Vatanga kuita sei kudzoka panyika panapa vachichinja vachiita god dzevanhu vachidanana nevakadzi vakatanga kuzvarwa zvivana zvemajaini kunzwa zvacho neutsinye kusvika Mwari azoti I'm going to destroy the world vanowa bebe vanhu vangavazvakuchinja maangels Samuel iyo usatambe kani vakadzi let me tell you but the Bible real trick in another way but no rumbidza vakadzi do you know that rumbidza women they are going to try to what pachaptani history neBible ichaptani amana msataura pachaptani simo do you know kuti Bible pane panotonzi kana ukaroora kasatanga unonzwa nyaya taurwa namai pachaptani ndanyasoifarira man I know she brings to light a different point. She said the Bible is sexist. You know support achi varume. No. Exactly. Unazati why women say that? Because she's a woman. But the other thing is, the truth is, in the Bible, and there was men there, no problem. No problem. No. But this also one of the Bible, do not read it chronologically. And the Bible very out from this point to that point. In the beginning it says Bo Jesse and Marasika Jesse Bo and then Lucifer Adzingwa Pasa. Lucifer Adzingwa Pasa Patona Utiji Paitika Utiji Ama. What does Lucifer do? Lucifer Majeji Panona the creation here and the woman Lucifer of our Pindi River. From the first woman and Juba Batanga skills. Urunzwa
kubvira pakati Weakness yake Lucifer kuvarume akapindira akabvesa kune kwa mukadzi and zvazvangoenda zvakadaro Weakness yavarume yakaiswa mukadzi. Lucifer yevarume ka tiripo but Lucifer akapindira kupi kuvakadzi because akazonzi iwewe on judgment day handiti tichapedzerana namwari iwe ndichakupa nguva yako mira do not argue because you cannot argue because I have not made my point handiti you cannot argue in this and make a point saka zvinoitika ndezvekuti Lucifer apinda kuna mukadzi wayo from the first woman kuna Eve wayo handiti uyu the man has been made to sin already handiti the man has sinned we go on tobva tasvika kupi totanzanzisi tine chitadzo chacho chakaitwa nawamwana tobva tapinda kumberi handiti takuenda kupi kune kwacho wataura imwe yacho yandiri kutaura just kuti ndikuratidza kuti mukadzi asipo Lucifer ndiye anenge achipindira kumukadzi we go on kuti yataura chi nyaya Solomon handiti ya Samson handiti Samson aita sei audzwa handiti Samson audzwa handiti kunzi iwewe handiti mapowers ako ari kupi so handiti but then chi uri kuona zvinoitika manje isusu tine chijamba kuti mukadzi ndiye akakanganisa no mukadzi ana kukanganisa because ndichakanipedzese nyaya uri kuona zvinoitika manje there is the covenant of marriage urunzwa the covenant of marriage inoti chi when a man marries a woman they become one Exactly. urunzwa saka Samson haangatadze kuudza mukadzi wake because chinhu chimwe chete it's a part of him handiti urunzwa Samson hapana chakanganisa because iwe ininika I cannot hide from my left hand what my right hand is doing handiti because I am the same person and you have to keep the secret. Keep the secret. I cannot keep a secret from my left hand. But you have For to right keep hand. it. No, But that's you not have to the Samson announce But keep you've a got 2 hands. secret. You cannot keep a secret from yourself. Because we are now You cannot keep a secret. Your point, But you are missing the point. Murehwa. You are missing the point. You cannot keep a secret from yourself. Inati ngati kana ndichita inonzi sleepwalking here. Ndio ndazoti kana ndamuka ndo ndazviti. Timonzwa sister. Is the same thing.